Makadi vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, apo patinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda muconfession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi, hello mukomanashi, makadii zvenyu? Ndine nyaya yangu, but yakati rebei chaizvo. Ndatambura nezvidhoma zvavamwene vekumurume wandakasiya kare. But zvinonzi zvidhoma izvi vakazvipa kwandiri kuti ndigare nazvo. But ndatambura mukomanashi. Mukoma, ini ndainge ndakaroorwa zvakanaka ndikachata nemurume wangu. Takaita vana vedu 2, but in 25 years of marriage handina kumbogara ndaziva chinonzi peace muupenyu hwangu. Ndiri munhu akaenda kuchikoro ndikatoita degree. I am a very hard worker. I never believed kuti munhu unopfuma neurombwa kana nekuita prejudice mumwe munhu. Ini ndiri munhu uya wekuti everything that I touch turns to gold. Life yangu haisi life yakanyanya kushoreka zvekudaro. Ndakarelocate from Zimbabwe ndichiuya kuzotsvaka basa kuno kunyika kwandiri paya pakange papisa zvinhu kuZimbabwe. Ndakauya ini nemurume wangu nevana vangu vaviri. Me being me, handina kumbosvika ndikanetsekana nebasa. Ndakangosvika ndikatanga kushanda, ndikabva ndatenga imba through a bond. Since I am in a legal field, hazvina kunyanya kunetsa zvazvo. But mulife mangu chainetsa ndechekuti ndinoita mabusinesses akasiyana siyana. But zviri funny ndezvekuti ndikaita a restaurant for example as a side hustle. Restaurant iyoyo yamunenge mavhura inotomboita mari until the day VaMwene vangu pavanongoziva kuti muri kuita business ripi. Business iroro rinobva ratodzikira kusvikira mari vhara, wobva watanga rimwe business zvekare zvichingoenda zvakadaro. Saka ini ndaingoti ameno zvimwe ndokuda kwaMwari. Semunhu ainge asati ambobata-bata zvemushonga, plus ndiri munhu ane natural luck rake, ndaingotiwo izvi zvikaramba ndotanga zvimwe zvichingoenda zvakadaro. Ukuwo murume wangu hongu aishanda, asi mari yake kutaura chokwadi waisamboona kuti yaishandei. But ini ndaishingirira semunhu aidawo imba yake. Ndaingoita carry the family burden ndiri ndega kusvikira mwana wangu wekutanga apedzawo chikoro. Ndakashingirira kusvikira mwana wangu ava nemasters degree and currently he is studying for a PhD. The other one is writing matric. Iniwo semunhu ainge ane degree rake, I applied for a permanent residence ndikabva ndaipiwa neSouth African government using my qualifications. Ndakabva ndatorerawo my whole family. Asi murume wangu aingoti mota yose yaabata yaibva yaitwa write off nekuda kwema-accidents. Mind you, kuti mota idzi dzaibonderetswa nemurume uyu ndini ndinenge ndadzitenga nemari yeziya rangu. But ndaida marriage yangu nemurume wangu to the extent yekuti ndaizama kuvhara-vhara kuti vanhu vasamboona kuti kusaidi kwemurume wangu kune zvinhu zviri kunetsa. Mukomanashi, pane time yekuti ndakarwara zvekusvika kunge munhu ava kuda kufa. Ndakapinda muhospital ndisingazivi kuti kondiripi. Ndakatomboita kunge munhu ava kurasika njere. Asi nenyasha dzaMwari, amai vangu vakazomhanya-mhanya semunhu mukuru kuti vakwanise kuziva kuti kochi chainge chava kunetsa pandiri uye zvainge zvabvepi. Ndipo pakazotanga kubuda nyaya dzese. Mukomanashi, also remember kuti I was staying nahabi uyu, but he was never working panhau dzemubedroom. Ndakagara almost like 5 years nokuziva murume, asi ndaigara naye everyday mumba. Ini ndakazoti pandakamuka kubva muurwere hwangu uhu, ndakabva ndaona kuti seriously something is extremely wrong. Patakazofamba tichizvitsvaka ndo patakatanga kunzwa nyaya dzose kuti hanzi amai vemurume wangu vainge vakaromba zvakaipisisa zvekuti vane zvidhoma zvakura zvaberekana uye zvawandisa, saka vava kuzvipa kuvaroora. So apparently ini ropa rangu rinotapira, handizive kuti why. Zvakanzi VaMwene vangu vakaedza kundiita kuti ndipote ndichibuda navo usiku, but midzimu yangu yakaramba. Saka VaMwene vangu vakabva vagumbuka kuti why ndaramba zvavaida, and I became a worst enemy. So eventually, events after events, mumba muye
mainge mava kusararika zvekuti waitonzwa kuti pane zvinhu zvaiuya pamusoro pemarata usiku hwega hwega zvobva zvatanga kuterroriza isu tose semhuri. Sorry, I also forgot to tell you kuti ndiri munhu uya anorota zvekurota zviya zvekuti zvese zvaiitika ndairota zvichitoitika. And also if it was going to be bad, baba vangu vakafa vaiuya muhope dzangu vobva vandiudza kuti hona zviri kuitika. Uyezve my late brother, he will visit me muhope achindipa chenjedzo. Ndingati midzimu yangu inondidawo zveshuwa plus yakasimba zvekuti ndaizongonzvengeswa. Fast forward, I got tired of everything. Ndikaudza amai vangu kuti ine amai murume handichada because ndaneta. Then of course amai vangu like any other parent vairamba kuti ndisiye murume vachiti ko uri kuda kuramba murume kuti ndiye muroyi here kana kuti amai vake ndivo vane urombwa hwavo. Eventually, I took that step divorce and I moved out of the house yandainge ndakatenga ndega nekuti murume aiti imba iyi anoida, but ini ndakangoti kuti ndirambe ndiri pano handikwanise nekuda kweuroyi. Saka I had no choice. I had to give up the house. I chose my life over the house. After divorce, ndakazosanganawo neumwe murume uyu ndiye akazova partner yangu. Murume uyu akachemawo neni pamaproblems angu ose because he found me broken. Ndisingazivi kuti ndoenda kupi kana kuti ndodii, but murume uyu he came and he comforted me. Takabva tatanga kugara tese. Remember kuti zvinhu izvi hazvina kundisiya mukomanashi. You won't believe what happened. Zvazoita kuti ndifunge kukunyorerai uye nekutsvaka rubatsiro. In this week paitika chimwe chiitiko ungati iAfrican movie chaiyo. Ini my current partner takaenda hedu kunorara, saka takangoti tichangoti rarei akabva ati baby inzwa zvinhu zviri kufamba pamusoro pemba. Akandimutsa kanenge ka2, but ini semunhu ainge anetawo handina kukwanisa kumuka, but after about 40 minutes ndakamutswa nenoise yaiitika mumba. Murume uyu ainge ava kuita semunhu ari kudzipwa uye semunhu ari kumonywa mutsipa. Aiita sound iya yekuti haachakwanisi kugona kufema. I struggle kufema. Ndakamuka ndikati ko baby naichiko nai baby, asi iye haana kukwanisa kudaira. Asi aingobuda furo riya rinobuda kana munhu ava kufa. Ndakatambura mukomanashi ndichiona kuti munhu haachakwanisi kugona kudaira. Ndakamhanya ndikanotora salt, but I could see kuti munhu uyu ava kutoenda mukomanashi. Ndakatora salt iya ndikatanga kumukwiza. Ndikaitawo zvese zvandaifungidzira kuti zvingamubatsira, asi ndakaona kuti hapana kana chaichinja. Ndakapedzisira ndatora murume wangu ndichingochema ndikamuisa pamakumbo angu ndichizama kutaura naye ndichiti zvimwe kuda angandidaire, asi haana kana kukwanisa kundidaira. Akarara pamakumbo angu kudaro akazongondivhizura ndokubva atanga kutaura neni, asi chaitaura zvaive zvidhoma. Aita sekunge ava kumanifesta. Ndakamubvunza kuti ndiwe ani, zvidhoma zviya zvikatanga kuti haundizive here ini, indava kuda kunyepera kunge wakapusa so, haundizive kuti ndini murume wako. Ndikati murume wangu wekupi? Zvikabva zvanzi uchandiziva hako because uyu hapasisina munhu uyu tatomonya, uyu ndiye munhu atofa uyu. Mukomanashi ndakatanga kutukana nechidhoma chiya. Ndikati unonyepa iwewe hausi mwari, ko iyei munhu wauri kuda kumonya atadzei? Uraya hako inini because ini ndini ndainge ndakaroorwa ikoko. Chidhoma chiya chikabva chati nhasi takutaimira, murume uyu ari kutitadzisa kurara nemukadzi wedu. Takakupiwa uchatanga kuroorwa mumusha medu, wakatizei? Ndiani anokuudza kuti unoita zvedivorce? But anyway hapana zvazvakabatsira because tiri tose kusvika muguva. Kubva uchibuda mumba muya takatokuteera ende tinewe pese pauri, usazvinyepere hako. Chimwe chinhu chinoitika mukomanashi ndechekuti sometimes kana ndichidriva mota ndinoita sendiri kuona zvinhu kumberi kwangu kana kuti kuona kunge ndakupinda mumvura. Ndinobva ndavhunduka ndobva ndapaka motikari yangu paside peroad. Chidhoma chiya chakabva charondedzera icho chichiti tinokuvhiringidza every day kana tikasarara newe usiku, tinofamba newe mumota
kana kubasa kwacho hauendi. Mukoma Nashi, life yazondiomera nezvinhu zvandisina kana kumbobvira ndabata nemaoko angu, asi nenhau yekuti kwandainge ndakaroorwa vanhu vacho vakaromba, ndinoona kuti zvishuwa ndakazviparira. Taiti kana tikambozama kufamba kuti tikwanise kubatsirwa, vamwene vangu vanobva vatokufonerai voti manga mafamba, hamugare pasi. Kwese kwandinenge ndaenda ndinoaccuswa kuti ndakaromba, but ini handina kana chandakabata. Iko zvino mupfungwa dzangu ndinoshushikana nekuremerwa kuti kana zvava kuda kuuraya uyu murume ava patina yangu, iye asina kana chaanoziva, idzo dzingoriwo nyaya dzekuroorwa kwangu. Mukoma Nashi, ini ndaremerwa neupenyu. Kana paine vanokwanisa kundibatsirawo, ndinokumbirawo kuti vakubatei, asi ndiri kutsvakawo vanokwanisa kundibatsira pachena, because ndaburitsa mari yakawandisa. Kana ndikakuudzai mari dzandaburitsa ndichizama kubatsirwa, munondinzwira tsitsi. Uyezve zviri kunzi vamwene vangu vakanditemera nyora dzakashatisisa dzekuti munhu wese anenge azama kundibatsira adudzire nepasiripo. Please mozondiudza kana mava kuposta. Vadiwa vateereri, ndinokukurudzirai ndichiti ngatibatsirei hanzvadzi yedu iyi mucomment section. Pandakareceiva confession iyi nezuro, ndakati zvimwe kuda kunyepa. Ndakati ndavafonera kudaro, network yangu yainetsa. Hanzvadzi iyi yakazondifonera back. Vakandiudza zvimwe zvinhu zvinotyisa zvisingaiti. Vakati dambudziko rimwe ravapo nderekuti umwe mwana wavo, I think last born, yava kuvavenga zvisingaiti. Ndiri kukumbirawo kuti tibatsire hama yedu iyi. Vakawedzera ivo vachiti patina yavo iyi yekudzipwa hanzi yakazopona mushure mekunge yasvikirwa nabamunini vayo vakashaya kudhara. Hanzi bamunini ava pavakasvika vakabva vataura kuti ini ndiri munhu mukuru, handingasiyi mwana wangu achiurawa kudaro. Hanzi bamunini ava vakazotaura kuti ini for now ndava kumboenda nezvidhoma izvi zvanga zvichida kuuraya mwana wangu, asi mwana wangu ndichamuchengetedza. Ndakakwanisa zvekare kuzotaura namukoma ava vekudzipwa, vakakonfirma the same story. Veduwe, ndinokumbirawo kuti kana paine anokwanisa kutibatsira, asi uchikwanisa kutibatsira pachena, nekuti mhuri iyi iri kuti havasisina kana chavainacho, vari kukumbirawo vanokwanisa kuvabatsira pachena. Regai tiende paconfession yedu inotevera. Anzi, hello Nashi, ndokumbirawo kuti uvige chitupa changu. Inini I am a lady aged 27. I am a mom of one. Mwana uyu ane 6 years. Ndakasiyana na baba vemwana uyu 2019. Then from there ndaitotya kupinda murelationship, asi ndakazopinda in another relationship noumwe murume muna 2020. I was on family planning ndichitonwa mapills, only to find out kuti ndava nenhumbu itori ne8 weeks. I was so stressed and I told the guy. Iye murume uyu akabva ati inini I am not ready to be a father. Zvikazodai zvitori nani kuti ubvise nhumbu iyoyo. Ini hangu ndiri kutya kuti ndibvise nhumbu. Ndinokumbirawo kuti mundibvunzirewo kuma-cousins avo vakambomitiswa kuti how did you copy with the situation, cause ini ndiri kurwadziwa kuti ndainge ndakamboroorwa then ndobva ndangomitiswa. Munoziva henyu, nowadays I don't even sleep. Sometimes na2 ndinenge ndakasvinura, which is not good sezvo ndine pamuviri. To all the ladies vari musituation inenge yangu, how do you face your relatives? I was supposed to visit my parents, but I am even delaying to go because I don't know where to start. Kuti, will they accept me? Handizivi kuti ndoitawo sei, asi ndiri kungozviudza kuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Ini hangu I just need advice so that I can move on nedumbu rangu ndisina hangu stress. Please notify me when you have posted. Ndinokumbirawo kuti ngatibatsirei mwanasikana uyu. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi rufaro kuvaverengi nemukuru wenyaya. Ini ndinoitwa Lorraine, ndine 18 years, I am still studying. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndichikura kubva ndiine 7 years, ndakakura tichichengetwa na ambuya na sekuru amai vababa, ini nemasisters angu 2. Mukuru ane 22, wekupedzisira 14. Hatina kuwana mother figure throughout our life kusvikira muzuva ranhasi.
Tichiri vadiki sister yangu yakatanga kuenda kumaperiods, asi maperiods awa airwadza zvisingaiti, achibuda ropa repink black like. Sezvo tainge tiri vana vadiki, hapana kana chatakakwanisa kunzwisisa. Asi pakazoti papera 1 year, sister yangu iyi yakazotanga kurota nyoka yainge iri tema, iri hombe, ichirara padumbu pake. After weeks akazotanga kumuka, penti rake rakanyorova. Then weeks later akazotanga kubuda mhopo pa private part yake, pamusoro mumasides mese umu mainge muine tumhopo. Saka isu sevana vainge vasina munhu wekuti vangarondedzera masituations avo, taingosimbisana pachedu tichiti maybe allergic reaction kuzvinhu zvatinodya. Pakazoti papera time takadarika nepachechi yemaprofita vanonamatira paroad, vakabva vatidedza. Asi isu nekutya takaramba, sezvo tainge takapiwa mutemo nekuti isu tiri masavata, hatitendedzwi kupinda muchechi yemaprofita. Asi maprofita ava vakadaidzira vakati, wedenga ane nyaya nemi, mudzoke pano makachena moyo. Takasvika kumba tikanoudza gogo vakabva vapopota kunge tainge tauraya munhu. Asi chaindinetsa ndechekuti kana sisi vangu vakarota hope dzavanenge varota vakaudza gogo vaisambonetsekana. Asi vaibva vatoti, vazukuru vangu isu tiri masavata, hatifaniri kubhilivha zvinhu zvenhando kudaro. Kana iri nhau yemhopo dzaibuda sisi vangu panhengo pake, vaingoti iwe une musikanzwa wakaita musikanzwa. Asi sisi vangu ava yainge iri virgin, aitova ne16 years achiri mwana mudiki. Munongoziva kuti kana uri musavata, even kubatwa nemukomana hautobvumidzwi. Asi ini hangu ndiri munhu akanyarara, asi ndinokurumidza kubata brain dzemunhu. Ndakazvibvunza ndega kuti why muprofita uyu asingatizivi abva angoti nanga isu tega pachaunga. Ndakazoita chivindi chandaiva ndisati ndakamboita. Ndikati umwe musi iri Friday, ndikabva ndati ndichibva kuchikoro ndainge ndine spare clothes dzaiva mubhegi mangu, ndikabva ndadarika nepachechi ipapo ini nefriend yangu. Asi ini ndaingofungidzira kuti vachandiudza kuti maybe sisi vangu vane allergy kana kuti vane chimwe chirwere. Zvandakaudzwa ipapo, even kubhilivha ndaisada. Asi vakandipa munamato, vakati enda unosasa munamato uyu panorara sisi vako. Zvikanzi handidi kukuudza nemuromo zvakawanda, asi mbuya venyu pane zviri kuitika pavari. Mukoma ndichadzoka nepart 2 ko Lorraine wazoita sei. Okay, vadiwa vateereri, ndichaenda kuinbox kwa Lorraine ndomuti atipe part 2. Zvaangotisiya tiri pahanging. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please hide me. Ndiri murume ane makore 39 years. First marriage yangu ndakaroora muna 2006, tikabva tasiyana muna 2014. Ndabatikidza mukadzi wangu achidanana nasawira wangu. Then 2017 ndokubva ndaroora zvekare. So from 2017 chinhu chinonzi mwana hachina kumbogara chabatika. At first mimba dzaisatombobata, then takazombozama kufamba kune vanobatsirawo zvikazomboitawo, pamwe zvairambawo. So last year muna December mukadzi wangu akabva abatira pamuviri. Saka chava kunetsa ndechekuti iko zvino tava mu 10 months going to 11 months pasina mwana. Asi mukadzi wangu ukamutarisa dumbu rakakura. Kuclinic akabvako last week, vakamuudza kuti hapana kana chatiri kuona oro kunzwa mudumbu. Nhau iripo ndeyekuti ndiri kukumbirawo help guys, I am nowhere, please I will follow mu comment section. Ndiyo imwe confession yatanga tiinayo. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Mr. Nashi, please post for me as Heidi. Yangu andizivi kuti isecret here kana kuti i-confession, asi nyaya yangu yakamira so. 2003 ndakadanana nemusikana wangu tichigara kukwekwe. Musikana uyu ainge auya hake kuchikoro, asi kwake kwaiva kuri kuHarare. Panguva yataidanana aiva neumwe waaifambidzana naye aigarawo kuHarare. Saka aiti kana ari kukwekwe ndini hangu ndaifara naye. Akazoti anyora hake form 4 yake, ndokubva ataura kuti ainge ava nepamuviri. Takawirirana hedu kuti paizodzoka kuzotora results ake taizoronga kuti toita sei. Akaenda
asi haana kana kuzombondiudza kuti akazvifambisa sei, sezvo panguva iyi mafoni ainetsa. Ndakazokaruka mava muna April ndava kubvunza sekuru vake vaaigara navo uyezve vaiva sahwira wangu kuti ko muzukuru wenyu akazodii nemaresults. Sekuru ava vakabva vatoseka zvavo semunhu aiziva nyaya, ndokubva vati kwandiri, akauya kare atova nemurume uyu. Musikana uyu akazondifonera palandline sezvo nhamba dzangu aive anadzo. Akabva anditi, sorry hako, ndakazongoona kuti pamwe ndaizokuomesera. Ini ndakatizira mukomana uyu wandaidanana naye kuHarare, asi mwana ndewako. Ndakabatsirwa mwana musikana, ndinoda kuti umupe zita. Iniwo ndakabva ndapa mwana uyu zita, ndokutanga hedu kutaura tese, achindivimbisa kuti achaita plan otaura chokwadi, mwana obva aziva baba vake chaivo. Akandivhevhetedza pese apa until today. Manje dambudziko rangu handichakwanisi kuramba ndichingovhevhetedzwa. Mwana uyu atova about 19 years achigara nababa vasiri vake. Ini ndava kutya kuti ndikaburitsa nyaya iyi pachena, muchato wangu unoparara. Uyezve handizivi kuti reaction yemurume uyu achati kudii. Anogona kuuraya munhu, nokuti zvinorwadza kuti for all these years uchinyeperwa kuti mwana ndewako iye asiri wako. Ndinozvibvunza kuti ko iye mwana uyu achazvitora sei? Kwandiriwo handicharambi kuramba ndichivanza mwana wangu nekuti ndinomuda kubva pakutanga. Please help me solve this issue. I will follow mu comment section. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi maswera sei mukoma Nashi? Please hide me kana moposta. I want to ask kuruzhinji rweZimbabwe, kune avo vari kutambudzika panhau dzembereko kana kushaya vana. Inini hangu I am free to be a surrogate mother nekuti nhamo yazondisvuura. Kune avo havo vanoda, ndinokwanisa hangu kusenga mimba ndokupai henyu mwana wacho kana muchikwanisawo kuzondibatsira financially. Kune vose vanoda surrogate mother, ini ndiripo. I will follow mu comment section. Vadiwa vateereri, ndiwo ma-secrets nema-confessions atanga tiinawo. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.